mugore rino ra2023 vane pavo pavakapedza, asi iwe wakapinda. Mwari akaona zvakafanira kuti akuwanire nyasha adefine kuti nyasha dzake dzinorevei nekukupa upenyu uchiita kuda sezvinoda Mwari. Mwari ane rudo mukati make. Saka munhu anorarama achida zvakanaka saMwari, munhu anofunga mafungiro akanaka saMwari, munhu ane kuita kwakanaka semaitiro anoita Mwari, ndiye munhu ari kutsvagwa mugore ra2023. That is one other reason you must understand why Wakapinda muna 2023. Ngatisi chapter 3 bhuku raDaniel kana richidzidziwa nemascholars ibhuku ratingati is apocalyptic in nature, rinotsanangura zviri maringe nekuguma kwenguva, chiprofita chemazuva ekupedzisira chekuguma kwenyika ino Daniel zvakazarurwa. Asi kwanhasi patinorivhura toda kuti tidzidze kubva element number 3 yawakapindira iwewe muna 2023 kutiko what is it that we can understand out of that book. So I am going to read chapter 3 verse 22 inoti zvino murayiro wamambo wakanga uni hasha. Pari kutsanangura nyaya Nebukadnezar akanga aita chitombi chake akashedzera kuti ndiri kuda kuti vanhu vanamate chimwari changu chandagadzira. That was Nebukadnezar aita izvozvo. Saka akadanira marudzi ose, akadanira vese majudha ese vakanga vatogwa vakaiswa in captivity kuti they must bow down to the golden image that he had made. But aita izvozvo Nebukadnezar, he was not successful in convincing everyone kuti agone kunamata chifananidzo. Panapa pane nyaya yemurume anonzi Daniel, iyi neshamwari dzake. Toda kuverenga tindemberi nevhesi kinzo kuti inoti chii. Inotiyo huyevira zvarakanga richipisa kwazvo, murazvo womoto wakauraya varume vakanga vachiisa kuShadrach, Meshach naAbednego. Saka utaona kuti Nebukadnezar akagadzira moto wekupisa vanhu vese vaizoramba kunamata chifananidzo. Saka tirikuona shamwari nhatu dzaDaniel dzinotogwa vanopuhwa commission. Vakomana sungai vanhu ava, vakomana vanhu ava vanofanira kuiswa kumoto, vakomana vanhu ava havasi kunditeerera inini samambo, therefore I am going to give them punishment. Vanofanira kufa kutsakatika zvokusaonekwa futi. Ndo yakanga iri mission yamambo Nebukadnezar panapa. But Bible ikutsanangura kuti varume Shadrach naAbednego kundovaisa kumoto, varume ivavo vakadestroywa nemoto iwoyo, vakatsva nemoto uyu, zvakatsva zvokusvika pakusarangarirwa. Asi vakomana vatatu vakaiswa pamoto havana kutsva, havana kuafectwa. Saka lesson yatiri kudzidza panapa ndeyekuti iwewe gore ra2023 hauna kunipindira kutumwa kuita zvinhu zvakaipa. Usatenda kutumwa kuita zvinhu zvakaipa uchiitira vanhu vaMwari. Never ever make a mistake yekuzvidza zvitsvene zvaMwari kusvika paextend yekuti unotumwa iwewe kuita go against zvinhu zvaMwari. Hauzivi Mwari panokubatira. Kana Mwari vakakubata vakakuranga neruoko rwavo, unorangika zvakadaro zvekuti kana ukararama Mwari ngaatendwe. But kana uri murango werufu unogona kufa zvikarova. Varume vakafa panapa vakasiya mhuri dzavo, vasiya mhuri dzavo dzakaenderera mberi nekuita idolatry, hadzina kurangarikwa. Varume ava hapana mubayiro wokunzi pane chakanaka chavakanga vaita, asi vakatoonekwa kutoti zvatovharana, zvaenda zvakadaro. Saka usatamba nezvinhu zvitsvene, usazvidza vanhu vaMwari. Never ever make a mistake yekuita touch the anointed. Zvinogona kukupa matambudziko mukati muupenyu. Unorohwa neshangu yakasimba naMwari, hauzomupa budi ipapapa. So even chero mukati muupenyu usatumwa kuita zvinhu zvakaipa uchigwisana nevanhu vakarurama, vanhu vasina chavakutadzira. Ngatingoti chero wakagarisana nawo, une maneighbors ako unawo, une vanhu vaunori
lidzana nawo kuchikoro, kubasa, kupi, kumakereke, kumasangano, wherever kwamugona kunge muri, kune vanhu vamunolidzana nawo. Never ever make a mistake yekutenda kutumwa kuita zvinhu zvakaipa. Munhu asina kana chakanganisa, munhu asingatsvaki kuti iwewo umuitire chakaipa. That will be a fatal mistake. You will regret doing that. Nekuti Mwari avazorambi vakanyarara. God will react ivo saMwari. Saka tiri kuona panapa varume vakapiwa commission yekuita zvinhu zvakaipa, varume vakapiwa commission yekuita utsinye, havana kuzopera zvakanaka magumo avo. Saka rega nditaure newe hama mudikani, nditaure nana mai nana baba. 2023 harisi kutenda kutumwa kuita zvinhu zvakaipa. Usatenda kutumwa kuita zvinhu zvakaipa. Ramba kuita zvinhu zvakaipa. You must stand up for what is right. You must stand up for noble and excellent things all the time. Zvinhu zvinoita kuti mbiri ipiwe kuna Mwari. That is what you must stand up to. That is what you must agree to do. Don't ever use time to agree to zvinhu zvakaipa. Ngatisiye papa Mateo chapter 28. Mateo chapter 28 ndikufarira Jesu Kristu panapa akutaura mashoko ekupedzisira achiudza vadzidzi vake, anotaura navo, anodana ukoko, akomana uyai paanotaurirane. Akomana munozviziva imi kuti nguva yose ndakakurayirai, nguva yose vakomana takatamba tose kwenguva yatakatamba vakomana. Saka panapa ndakudanirai chinhu ichi kuti muzive ndakukupai the great commission that I am going to give you, imimi my disciples, imimi vandakashanda navo. Ndakutikurai zvino nyaya yamunofanira kuti musare muchiita. Kana ichinge ndisisipo ndafa, ndiri kutaura nemi mashoko. Verse ya 18 panapa inoti, ipapo Jesu wakasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Verse ya 19, endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muabhabhatidze muzita raBaba neromwanakomana neromweya mutsvene, muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvika pakuguma kwenyika. Saka panapa vari kupuwa commission vakomana, the great commission yekuti vaifanirwa kuenda vachifamba nevhangeri vachirayira marudzi. Vaifanirwa kuitika, mararamiro aifanira kuzoitwa nevatendi neapi. This is the commission yakapuwa vadzidzi ava naJesu Kristu. So rega nditi imwe nyaya yauri kufanirwa kuraramira iwewe muna 2023 inyaya yekuparidza shoko raMwari, to be a medium wokuparidza evhangeri yaMwari kuti vanhu vaponeswe. Basa rako harisi rekutaura zvinhu zvokuputsa dzimba dzavanhu. Basa rako iwewe harisi rekutaura makuhwa ekwamainhingi. Basa saka kukanganisa kweshamwari yako kuti ufambe uchimurira kuvanhu. Basa rako harisi rekukudza mafaro epasi rino. Basa rako harisi rekufarira zvinhu zvisina chekuita neglori yaMwari. Basa rako raunofanirwa kuraramira iwewe gore rineri, kutopuwa privilege yekutaura shoko raMwari, kupuwa privilege yekuteerera shoko raMwari nekunzwa kutaura nekurayira kwaro. Privilege yatakapiwa tisingafanirwa kunge tinayo nemhaka yekuti tiri vatadzi. Isu taifanira kufa pakafa Jesu Kristu, but Mwari munyasha dzavo vakauyisa mwanakomana wavo, vaita izvozvo akafa panzvimbo yaifanirwa kufa iwe nemi. Therefore it's a privilege yatakapuwa yekutaura zvitsvene, kugona kuzarura magwaro aMwari nekumadudzira mweya mutsvene aripo. Zvaisafanira kuitwa nevanhu vakaita sesu, zvaisafanira kuwanikwa zvichiitwa nemumwe munhu akaita sezvandakaita pano. Ibasa raigona kuitwa navatumwa vari kudenga vasina kutadzira Mwari, but iwewe wakapuwa privilege yekunzwa shoko rawanzwa wogovera nawo navamwe. Saka it must be your mission in 2023 kuziva nekurangarira chinhu ichi kuti you must do basa raMwari, kubata basa nguva ichiripo, uchine utano, uchiri mupenyu, usina kurwara, usabata basa nekuti wamanikidzika nesituation, but zviite
panguva yako iwewe yauri free kuita izvozvo usati wamanikidzika. Saka tiri kuona Jesu Kristu panapo ane nyaya yakapa Great Commission akaipa kuvanhu vose. Saka chero niwewo kuvana vako musi waunenge uchiti iwewo ndarwa kuro kwakanaka, I am about to rest now, I am going to sleep in the Lord, you must delegate your children, you must delegate your whoever is around you. Vakomana ndiri kukusiyirai basa, ivhangeri iyoyo vakomana pfurirai mberi nayo, paridzai shoko raMwari. Haikonai kumira vakomana, haikona kuita zvokutamba neupenyu. Musatamba nechinhu ichi, itai chinhu ichi sekudama kwamakaita. Umwe neumwe ane calling yake mukati mezvinhu izvi. Umwe anogona kuimba, akaimba anoimba zvokuti zvinokomborera umwe munhu. Umwe munhu akaparidza zvinokomborera umwe munhu. Umwe munhu presence yake panzvimbo, kungovapo panzvimbo so asina kana chaataura, zvine zvazvakanakira kuno munhu. Umwe munhu kungopawo mazano panyaya dziri kutaurwa so zvine chazvakanakira mukati muupenyu hwevanhu vanenge vari padhuze naye. Saka iwewe ngaive Great Commission yako kuti basa raMwari riende mberi. Ngatisiye papa, ngatitarise stage number 5 yezvawakapindira muna 2023. Toda kuverenga Proverbs chapter 31, zvirevo chapter 31 inotiyo verse ya 26. Anoshambisa muromo wake neuchenjeri, rurimi rwake runodzidzisa neunyoro. Nyaya iyi ndiri kutaura nyaya yakanangana namai. Vana mai regai nitaure nemunditi zvikati mesangano raMwari, masangano anonamata Mwari pasi rose tenderere. Whether uri kuRoman Catholic Church, uri kuSeventh Day Adventist Church, uri kuAnglican, uri kupi, ndoda kutaura vana mai vose makanditeerera mukati meinonguva. Panapa pari kutaurwa nyaya ye-virtuous woman, mukadzi akarongeka, mukadzi anodhura, ari kutsanangurwa iye basa remuromo wake kana achirarama upenyu. Regai nditi vana mai, basa renyu imimi sana mai, you are not there to discourage. Tine dambudziko nana mai vanogona kutukirira vanasikana vasati varoorwa, kutuka nekudiscourage kuti mabasa ake uyu ipfambi, mota angarooreka here, iwe unoti nemakore ako aunawawo, are you going to get married? Who is going to be interested in marrying you? Tine dambudziko nana mai vanofunga kuti ivo kana vari mukati medzimba vakawana varume vakavaroora nemhaka yekungwara kwavo. Tine dambudziko nana mai vanofunga kuti ivo zvavari mukati medzimba varimo because vanogona kuverenga nguva nekuti vakachenjera. Asi regai nditaure chinhu ichi kuti mai vakangwara harisi basa ravo rekutukirira nekudiscourage vanasikana mukati mekereke yaMwari. Mai vakachenjera harisi basa renyu rekutukirira kana kudiscourage vanakomana, muchivatukirira nekutaura zvamunogona kutaura twese twamungataura pamusoro pevanakomana vanopinda sangano raMwari. It's not your purpose, it's not your duty. Imi basa renyu nderekuencourage, kudzidzisa neunyoro, zvine uchenjeri zvinoratidza kuti muri mai vanotya Mwari. Munofanira kuti pese pamunotaura rurimi rwenyu ngaruve rwakatovewa, ngaruve rurimi runotaura words that have got saving grace in them. That must be the purpose of your life panyika. Ukaidzika na Proverbs inotsanangura kuti mudzimai uyu anorumbidzwa nemurume wake, zvese nevana vake, necommunity inomurumbidza mukadzi uyu nekuda kwamaitiro ake. Saka ndiri kuti vana mai, imboitai put aside spirit yemakuhwa, imboitai put aside spirit yekucherana, imboitai put aside spirit yekuita competition pazvinhu zvisina basa, imboitai put aside spirit dzekushandisa miromo yenyu kudzikisirana. Hamuna kupuirwa mavoisi kuti mudzikisirane. Vamwe venyu mune zvipo zvokuparidza, vamwe venyu mune zvipo zvokuimba. Paridzirai Mwari, imbirai Mwari one another, nekutsigira vanasikana vanoda kupindwa mukati medzimba, muchivarayira, muchigara navo pasi, kwete kuvatukirira kana kuchengeta register rema-mistakes avakaita, muchigara matare ekuvatonga sezvinonzi imimi ndimi varidzi veupenyu. That's not your purpose yamakapindira muna 2023. Marriages ese amunawo
makama wana because Jehovah anga atendera. So the rest of the unmarried out there asi kureva kuti vese vari kupinda mumba, vanoda kupinda mumba asi vachapinda kana nguva yakwana. Saka musatukirira vanasikana venyu. Vanasikana venyu varespektei, muzive kuti vanhu vakafanana nemi. Ichakwana nguva yavachagona kuroorwa, ichakwana nguva vanakomana venyu yavachagona kupinda mukati mesvitsa tsvene. Your duty is to encourage them kuti vararame mararamiro anodika mwana Mwari, vagone kumirira nguva yaJehovah in great patience. Tine dambudziko rekuti vanasikana vamwe vari kupinda muwanano nguva isina kusvika. Vamwe vari kuroorwa nevanhu vasiri ivo nemhaka yekuiswa puresha, kunetswa, kunzi iko wagarisa pano pamba iwe wakura. Mwana anoshungurudzwa zvakadaro zvekuti anopedzisira abuda kungofunga kungonongwa nechero murume nemhaka yekuti mai kumba muri kuti mimi handichamudi azodai akurisa. Vana they are making my wrong decisions because of vabereki vari kuisa unnecessary pressure. So 2023 harisi gore rekuti vanhu vaisane pressure iri wrong nemhaka yana mai vanotikanganisira order yakaiswa naMwari muchechi. Ngatisiye ipapo. Stage number 6 Vakorinde vokutanga chapter 15. Nyaya iyoyi inyaya inogona kuti remei inohlisa kutaura nezvayo, asi regai nditaure. Handisi kuzenyarara. I am going to speak and talk about this thing. Vhesi inotiyo tarirai ndinokuudzai chakavanzika. Hatingavati tose asi tichashandurwa tose. Vhesi ya52 pakarepo nokubwaira kweziso nehwamanda yokupedzisira, nokuti hwamanda icharira. Ipapo vakafa vachamutswa mukusaura, nesu tichashandurwa. Saka Paul ari kutsanangura nyaya yerufu panapa kuti not everyone will die. Vamwe vanhu vachava neprivilege yekuti vachaona Kristu paachauya, asi zvaitika kuti kune vachafa. Asi chikomborero zvikuru kana ukagona kufira muna Kristu. Regai ndaure ndichiti nini, vana vaMwari, kufa tichafa ndo chokwadi. So iwewe, it must be your wish kuti gore ra2023 kana iwewe uchifarwa kuti ndo last year rako rikurarama iwewe, fira muna Kristu musoro uchafa. Sanamatira kuti rufu kusauya. No. Kana wakafanirwa kufa iwe, namatira kuti Mwari ngandifire muna Kristu, ngandifire mumaoko enyu, kuti pamunozoridza hwamanda makuya kechipiri ndigone kumukira kuupenyu husingaperi. Ndinoshamisika nevanhu nekuti kana vachironga upenyu vanoronga upenyu sekuti havachafi, havadi kunzwa nyaya yekufa. To them it seems like death is a taboo. But let me emphasize this point. Tese tiri panzira yekufa. Saka usatya chinhu chonzi rufu mugore rineri. Raramira Mwari uchinonyatsokutaura naMwari kuti ushamwari naMwari kuti Jehovah, kana ndichifa gore rino ndambo ndisafira mukati memaoko okaipa. Ngauye munamato wako iwoyo kuti kana uchinamatira rufu ngaguwane uri pari right. Vana Peter vakatofara pakanga vakufa. Vana Paul vachinge vakufa paakafa kuRome. Vana Zakaria, vana Isaiah vakafa vachiurawa vachichekwa nemahakiso. Vakatofara vachifira muna Jesu Kristu. Iwaya tingati magamba ekutenda akafa. Havana kuita problem nerufu, havana kuita problem nekufa, nekuti vakafa vachifira mumaoko akanga ari right. So when we talk about nyaya dzema, when we talk about mugove pension inopiwa mawo veterans, ivavo ndo mawo veterans akarwa hondo kurwa kwakanaka, vakafa vachirara vari muna Jesu Kristu. Saka compensation yavo it's going to come panouya mwanakomana womunhu. Tiende kumusha kumusoro kudenga kwatichafanirwa kuti tindi kunosangana ikoko tichionana marudzi ose mune nyaya yatichatsanangura rimwe zuva kumunhu anenge afira muna Jesu Kristu. Gamba rekutenda kwete kuita wovet wokubata pfuti uchibata pfuti uchirwa
uri kuChina kana kuAmerica, nyika dzepasi rino dzisina mugove wazvinogona kukupa. Saka iwewe you must be a vet wokufira muna Jesu Kristu. Ngatisiye papa Leviticus chapter 23, ndakuverenga Leviticus 23 verse ya 3. Pana mabasa ngaabatwe mazuva matanhatu, asi zuva rechinomwe isabata rokuzorora kwazvo. Iungano tsvene, masabata, musabata basa ripi neripi, isabata raJehovha mudzimba dzenyu dzose. So ndiri kufarira element iri kutsanangura nebhaibheri kuti iungano tsvene. Ukaverenga rechiyungu unotsanangura kuti holy convocation. So patinotaura kuti you shall do holy convocations, Mwari akatoordena pfungwa dzekuti kuchechi kuindiwe. Saka kuinda kuchechi kunonamata vanhu vakaungana haisi pfungwa yakamuka nemunhu, ipfungwa yakamuka naMwari. Ivo Mwari pavakapedza kusika nyika, zuva reSabata pakatoita kushumira kudenga uko, vanhu those inhabitants of heaven vakanga vari panzvimbo yekutorumbidza Mwari. So by then kudenga kwanga kusina munhu, kwanga kuna Mwari nevatumwa ndovaivapo. Saka vakanzwisisa nyaya yacho kuti Sabata chii, vakashumira nezuva iroro. Saka ukaverenga Luka 4 inotsanangura Jesu Kristu achipinda mutemberi kuti arave nesinagoge nemusi weSabata musinagoge sezvaaisiita. Yakanga iri tsika yake kuita izvozvo. Jesu Kristu aenda kuchechi. PaGetsemani Jesu Kristu akabuda akaenda kunamata, asi haana kuenda oga. Saka nyaya yekuenda kuchechi inyaya yekuti muna 2023 ine as much as vanhu vachitaura kuti takapinda mudiaspora kuzotsvaka mari. Let me talk to men out there, varume nevakadzi vari munyika yeSouth Africa. Paita problem yekuti tine vanhu vanofunga kuti iko kana vachitsvaga mari vanokanganwa kuti munhu anokuudza kuti kuchechi ina handisi kuenda kuchechi, ndakauya kuno kuzotsvaka mari nekuti mari ndiyo yandakafambira. Wakauya kuzotsvaka mari kunzvimbo yacho yawakaenda. Asi let me remind you this thing, kuti kuenda kuchechi kune zvikomborero zvinoenderana nemunhu anoenda kuchechi. Zvine protection yazvinokupa kugara muimba yaMwari. Kugara muimba yaMwari kugara muimba yaMwari zvinobatsira iwe kuti uchengeteke, kwete kuti Mwari vachengeteke. Mwari havachengeteki nekuti iwe washumira. Iwewo ndiwo vanochengeteka nekuti wateerera murayiro waMwari. Saka Jesu kana akabuda kuenda kunamata, iwe ndiwe ani usingagoni kubuda kuenda kunamata. Isaiah chapter 6 ukaiverenga inotsanangura achiona Mwari vagere pachituro chavo, mupendero wenguo uchitonzi wanga wakazadza temberi, maserafimu achitoimba nziyo. Maserafimu imhando yengirozi dzinoshumira, dzinolidha makwaya kudenga. Remember, maangels ane madepartments. Kune ngirozi dzinomirira nature, kuchengeta vegetation yose yakadyarwa. Kune vatumwa vanomirira family life, kana uchinge waroora kana kuroorwa. Kune vatumwa vanomirira nyaya dzehondo. Kune vatumwa vanochengeta marecords ezvaunoita kuti nhasi waitei. Kune vatumwa vanochengeta vana vadiki. Kune vatumwa vanochengeta mvura, weather iyi, vatumwa veevangelism. Zvese zviri pasi rino, zvimwe nezvimwe nechimwe nechimwe chine mutumwa akaasainwa kuti adhile nacho, ashandire kudepartment iroro. Ndo mamiriro akaita izvo. Saka panapa Isaiah akatoona vatumwa vari kudepartment rekuimbira, vanolidha makwaya, vaitoimba pamberi paMwari vachitomurumbidza Mwari panguva yekushumira Jehovha. So therefore zvinokuudza kuti kuchechi it's not a forethought yakangotangwa nemunhu. Jesu Kristu pana Matthew chapter 6 anotsanangura palord's prayer, panamata anoti iye kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvazvinoitwa kudenga. Kuda kwacho kokuti kudii, kokuti vanhu vagone kuwana nguva yekushumira. So Jesu Kristu paupenyu hwake aenda kuchechi. So kana achiti kuda kwenyu ngakuitwe panyika sezvazvinoitwa kudenga, aitsanangura nyaya yekuti nekudenga vane time yekuchengeta Sabata vachishumira. Saka pano panyika ino iyi hakuna munhu anofanirwa kugara asingaendi kuchechi. VaHebheru chapter 10 verse 25 inotsanangura nyaya yekuti tisarega kuungana. We must do that. Saka kuenda kuchechi ndeimwe nyaya yawakapinzigwa muna 2023.
kuti uwane time yepinda kunoshumira Mwari. Usataura kuti hey ndinamata ndichinamatira mumba. That is impossible. Ukatarisa kuna madzimambo kune nyaya Elia ari patime yekunetsana na Jezebel. Vanoti vasvika pagomo reMount Carmel, pakaitika zvakaitika ipapo. Akasvika pakusunga profita nenhema, ndomba aparadza nemoto. So uchitarisa uona kuti Mwari ainamatwa naElia ndiMwari wokuti akanga ava kurepresentwa before palaces and kingdoms, before the whole public arena. Vakanga vava kuona nekunzwisisa kuti Mwari ari kunamatwa naElia ndeupi. Saka chero newe Mwari waunonamata mumba mako there must come a time yaunomurepresenta, yaanofanirwa kuonekwa nekuzikamwa chero kumarketplace kana kuzvikoro kana kupi. There must be a witness yekuti iwewe unonamata Mwari upi. Saka ishe kuenda kuchurch is something chiri a requirement iri compulsory. You are not going to think kuti iwewe hausi kuzoita problem kana uchiramba kuenda kuchechi iko zvino waufunga kuti kana waponeswa kuchechi uchazonofarira chechi wakudenga. That is impossible. Yekufarira chechi unofanirwa kuti uifarire mukati menguva ino. Ndokuti kana Jesu Kristu achizodzoka ukwanise kuva munhu achazova nemufaro kana tapinda muJerusarema itsva, vanhu vachinge vakushumira taakunzwisisa kuti zvese zvakavanzika iko zvino zvaifamba sei padare rino pasi. Zvakanaka kuti ndirangadze chinhu ichi kuti vana vaMwari kwose kwamunenge muri takapinda muna 2023. These are the 7 things dzinotarisirwa pamunhu anoti mutendi. Unzwisise zvinhu zvinomwe izvi kuti 2023 iwewe wakapindira purpose ipi, wakapindira kuitei mugore rino. You must save God and God alone. Hakuna chimwe chinhu chinofanirwa kuonekwa mukati muupenyu hwako kunze kwezita rekuti Mwari, kubata kwezita rekuti Mwari, uchingirira munguva dzematambudziko, usingaguriri upenyu but uchirarama in fairness, uchirarama in patience semunhu anotiwira pakunamata Mwari mukati menguva. Zvakanaka kuti pose paunenge uri udzore uso hwako, tigone kuwana nguva yekunyengetera kune mose mungadai muri kuona mharidzo kumatimana enyika akasiyana siyana. Tinamate kuna Mwari, tikumbire simba rekuti 2023 dai tagona kurarama sezvinoda Jehovha. Umwe neumwe asararama panyama asi tirarame pamweya. Mweya waMwari utibatsire, mweya waMwari atitungamirire tiwanirwe nyasha. Ndakunamata Baba vedu vari kumusoro kudenga, musikweni kana pasi. Kudziwai Mwari, imi muri Mwari, tiri vanhu toda kutenda nyasha dzenyu. Munotitendera Mwari kuti tizarure zvakavanzika zvavatsvene. Imwe muri mududziri weshoko iroro. Mwari tinokumbira kuregererwa kudarika kwedu penyu. Tiri vatadzi Jehovha, ndoda kunamata ndisa vana venyu mukati meruoko rwenyu. Neni wacho ndiri pane ino nguva ndinonamata ndichizvikumbirirawo Mwari pamberi pechigaro chenyu chenyasha. Baba, mweya wokunzwisisa kuti purpose yekurarama gore rino inofanirwa kunge iri yei ngauve matiri tose. Umwe neumwe paari agone kunzwisisa kuti 2020 gore ramakuru. 2023 harisi gore rekuputsa mamarriages evamwe. 2023 igore rekunamata imi Mwari nekuita sezvamunoda nekushingaira mukati mematambudziko. Zvaitwa zvapera Jehovha, chirege kuzova chituko kwatiri kuti takaunganira pasina, takaparidzira pasina, takateerera shoko pasina, takavhurira mabhaibheri pasina, asi zviro zvatibatsira kuponeseka pamberi dzahwamanda Mwari. Tipinde mazambara ekumusoro kudenga kumusha muzita raIshe Jesu Kristu, kumbe munhu mukati mekutenda. Amen.